mambo aripo pamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo unepo pamsiwo Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žireko ičika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwa ivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi kuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda uri kuredia nhasi. Tiri kutaura pamusoro perubhabhatidzo. Timbonzwa kuti Bhaibheri rinoti kudii pamusoro perubhabhatidzo uye rinorevei kwakakosherei pakati pevatendi nevanhu vari kumirira kudzoka kwaJesu Kristu kwechipiri. Regai vabetera vatitungamirire tipinde muhurukuro yedu. Toda kutanga nekupinda muchidzidzo ichi nekutoverenga Bible kuna Matthew chapter 28 verse 19 na 20. Ndo patinoona pfungwa iri mukati mechidzidzo chatinacho nhasi. Pastor, verengai. Matthew chapter 28 verse ya 19 na 20. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Ndi Jesu akanga ari kuudza vadzidzi vake akuenda kudenga. Akati basa randakukusiyirai nderekuenda muchidzidzisa marudzi ose. Mavadzidzisa kudaro hanzi izoitai kuti vabhabhatidzwe muzita raBaba neremwanakomana. Zvikanzi movarayira vachengetowo zvose zvandakakurayirai. Hanzi maita izvozvo, tarirai ndicharamba ndinemi kusvikira panoguma nyika. Saka muchaona pfungwa yebaptism chitori chinhu chakatumwa chechi naKristu. Hachisi chinhu chinofana kusataurika pese panoparidzwa vhangeri. Ipo pano patiri kutaura nemuateereri, ndinodaira kuti tiri kusvika kumativi mana enyika chaiko, kutoti dai ndudzi dzose nemalanguages ese emunyika yedu munovanzwa zvidzidzo izvi. But kana vazvinzwa sekuteerera kwamuri kuita, Mwari haatasiri kuti zvingopera zvakadaro. Ari kuti pakati penyu kana paita vanenge vatenda, panofana kuita vanofana kuzobhabhatidzwa. Vanhu vakadaro at the second coming of Christ ndo vanhu vachazoponeswa. Kurava kuti hurukuro dzatiri kuita haisingori information bedzi. Hatisi kungoita information kuti munongoti daily arasvika vakomana vaya uya tinzwa vakomana vaya vari mustudio. Information iri kupiwa kuti uite sarudzo yekuona kuti chokwadi ndechipi chinogona kuita kuti ndiponeswe. Sarudzo iyoyo chinoitsimbidzira panofana kuita rubhabhatidzo. At the second coming Kristu obva asikotora vakadaro. Saka chechi payakatumwa basa iri ndo zvavakaita here pastor. Toda kuona muchidimbu kutestamendi itsva kuti paiparidzwa vhangeri vaiteedzera here zvakataurwa naKristu zvekuparidzira vanhu vobhabhatidza, kuparidza vobhabhatidza.
ndoda kuti muerenge kuna Mabasa 2 verse 37 kusvika pa39. Mabasa eVapostoli chitsauko 2 verse ya 37 kusvika pa39. Yes. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo. Vakati kuna Petro nokuna vamwe vaapostora, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu, kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene, nokuti chipikirwa ndechenyu navana venyu navose vari kure vanozodanwa naShe Mwari wedu. Musi waive musi wePentecost, vaJudha vaivaungana pane mumwe mutambo wavo mukuru. VaJudha ndo vaivamboungana pamutambo wavaivaita kumashure wePaseka, panowaipo pakatongerwa rufu kuna Jesu. Ndo vamwe vevaJudha vaivambobvunzwa naPirato, vakanzi uyu munoda kuti ndiitei naye? Vakati ngaaroverwe pamuchinjiko. Saka Petro musi uya akavaparidzira akati, varumeka, zvatakaita zviya musi uya makavhiringa. Munhu wamakataura iwoya ndiye Mesiya, ndiye Kristu, ndiye akatokwira kudenga, ndiye muponesi wedu. Saka vaona mistake yavaivaita, vakabva vabvunza Petro. Vakati, saka nhai varume, nyaya yakadaro inokorektwa sei? Tochidii? Zveshuwa we are guilty kuti takaurayisa ropa risina mhaka. Tochidii? Ndopari kunzi Petro akabva ati, number 1, tendeukai. Tsanangurai ipapo. Panapa pane chinhu chiri kubudiswa naPita. Paari kuti tendeukai, anobva ati mumwe nemumwe. Yes. Kureva kuti haisi nyaya yekuti mhuri yangu inoenda kuchechi. Okay. Kazhinji vana baba vanetsika yekungotakura madzimai nevana unovasiya pagedhi rechechi. Vanototi handidi munhu pano kuchechi. Zvino Pita ari kuti munhu wese baba pavo vanozvitendeukira, amai vozvitendeukira, mwanakomana ozvitendeukira, mwanasikana ozvitendeukira, mumwe nemumwe obhabhatidzwa. Individual. Yes. Ndokuti zvitema zviregererwe. Ndo zvataurwa naPita. Hanzi mukadaro nyaya, saka pandaitarisa nyaya iyi ndikutoti shuwa here kuvhotera kuti munhu afe yotongopera yakadaro. Ndopadodira chiKristu. Zvatopera. Hapana zvinouripwa kutendeuka nekubhabhatidzwa. And pabva patoita promisi zvikanzi zvamunovhairirana zviya zvekuti munhu ane mweya mutsvene here, wati hanzi munobva matoupiwawo mweya mutsvene. Saka vanhu vaivauraya munhu, asi vari kunzi solution, tendeuka ubhabhatidzwe. Toda iko chinonzi kutendeuka. Chinonzi kutendeuka panapa. Une mararamiro awanga uchiita. Mararamiro aya anopesana nezvinodiwa naMwari. Saka mupfungwa mako wanzwisisa kuti apa ndachikanganisira Mwari. Saka paunoita decision iwe kuti handichadi kuramba ndichirarama mararamiro aya, ndakuda kurarama mararamiro matsva ane mawirirano naMwari, ndokunonzi kutendeuka ikoko. Sekuti wongo uchiita zvemidzimu nemashayi, uchipira uchiteketera, haungokaruka wakuti ndakuenda kuchechi. Haidaro manje. Ungokaruka kuti mazuva ano ndakuenda kuchechi. Process yacho inojoinwa nayo chechi. Watendeuka zvaitika mupfungwa izvo. Pane process yebaptism inoyati kutsanangura chinhu ichocho usafe wakaita zvechechi. Chinhu ichocho chisina kuitika muupenyu hwako. Ndozvekutariswa. Toda kuona zvimwe zvakaitika pana Mabasa chapter 8 verse 27 na28 mobva mazoenda pavhesi ya 38 na 39. Mabasa 8 verse 27. Akasimuka akaenda. Zvino kwakanga kuno murume weEtiopia, muranda mukuru kwazvo waKandasi, mambokadzi weEtiopia, waichengeta pfuma yake yose, wakanga auya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka agere mungoro yake achirava muprofita Isaya. Mirai makadaro. Pana parikutaurwa mumwe munhu akakurumbira aibva kuchechi kuJerusarema. Ndiye aive mukutaura kwanhasi watingati Minister of Finance weEthiopia. Kwete Ethiopia yatinoziva nhasi. Ndo nguva iyoyo yekuti waiti ukati Ethiopia watotaura Africa yese. Hanzi ndiye aive treasurer. Saka aitwa mungoro yake. Dai muri kutaura kwanhasi togona kuti kana mundege, kana mumota yake. Saka aitoverenga Bible renguva iyoyo. Vanotyaira ngoro madhiraivha achityaira aitoverenga Bible rake. Philip akabva auya ipapo.
ndobva amubvunza kuti muri kunzwisei zvamuri kuverenga. Kwakumuparadzira, amuparidzira chiverengai pachapter imwe chete, chapter 8 verse 38 kusvika pa39. Akarayira kuti ngoro imire, vakaburukira vose mumvura. Iye Firipo nomuranda akamubhabhatidza. Zvino vakati vachibuda mumvura, mweya wacho ukabvisa Firipo, muranda akasazomuonazve nokuti wakafamba rwendo rwakachifara. Pakupedzisira kwenyaya, hanzi murume uya akazoti kuna Filipi, "Ona mvura iripo iyi, ndatenda zvawandiparidzira, ndofana kubhabhatidzwa." Saka munonzwa Bhaibheri rati vakabva vaburukira vese pai mumvura, murume uyu ndobva abhabhatidzwa. Ende pari kunzi paakazokondinya rwendo rwake mabopadzo Akafamba achifara. akaenda achifara. Chinhu chinofana kukupa joy panoitwa baptism. Upenyu kumberi ungarambe uchitambura panyama, but mupfungwa unenge wagadzirisa mamistakes ese awaita pachitendero, unofana kuenda uchifamba. Saka tikuona panapa kuti munhu uyu aitobva kuchechi asi akabhabhatidzwa, aive munhu wechechi. aive munhu wechechi. Ende unoona rwendo rwaanga afamba pane Ethiopia nekune Jerusalem. Zvirava kuti anga asiri munhu wokungoti ndiwe chechi bedzi. Pane rwendo rwakareba rwaakaendera kunonamata. Kunonamata. Saka muchaona kuti apa rwaive rwendo, bandinoziva kuti kuvateereri vedu kune anogona kutonetseka ne1 hour ino chete kuti angonzwa chidzidzo. Ivo vamwe vaifamba rwendo rwakadaro kuti vanzwe vhangeri. Vaidaro. Saka muri kuona here pfungwa iripo yekuti kuva munhu ane chechi yaanoenda kare hazvimise rubhabhatidzo. Mapanzwa akangu ateereri. Hakumise rubhabhatidzo. Kuna kutoti tichitaura kudai kobva toti hova kuita rubhabhatidzo, aisisi tinoenda kuchechi kwakati. Nyaya yatiri kutaura haizi yemachechi, inyaya yekuti ugone kuponeswa at the second coming of Christ. Toda kuona futi pane imwe ndima pana Mabasa chapter 9. Mabasa 9 verse 17 na 18. Mabasa 9 verse 17 na 18. Ipapo Ananias akaenda, akapinda mumba, akaisa maoko ake pamusoro pake akati, "Sauro, hama, Ishe Jesu wakazviratidza kwauri munzira yawakauya nayo, wakandituma kuti uonezve, uzadzwe nomweya mutsvene." Pakarepo meso ake pakabva zvinhu zvinenge mafunurwa, akaonazve, akasimuka ndokubhabhatidzwa. Manzwe here kuti Sauro akabhabhatidzwa. Panyaya yaSauro, Sauro chaaiendera kuDhamascus, iye ainamata, kuti aiti vanhu ava kana matiro kavo atikadi. Ndopaakasangana naJesu. But asangana naJesu, anobva aita bofu, aona mbiri yaJesu. Munhu akauya kuzomunamatira akati, "Ndatumwa naJesu kuti uone futi, uye ugashire mweya mutsvene." Saka akabva aona, ndobva agashira mweya mutsvene, but akanobhabhatidzwa. Akanobhabhatidzwa. Saka muri kuona here kuti unogona kuva ungochifunga kuti uri kuona panyaya dzekunamata, but uri bofu, Mwari achida kuti uone futi. Saka pandiri kuda mufundisi, kana Pauro akabhabhatidzwa nekushumira kwese kwedu, zvazvinongoreva ndezvekuti kutaura chokwadi vateereri, imbomira kujoina kwaya kana kuenda mupraise and worship team usati watanga waita baptism. Zvine zviri kubuda kuti mabasa ese atingazoite mumachechi ngaaitwa, asi first step yerubhabhatidzo yaitwa. Saka panotoreva futi kuti even mufundisi anogona kubhabhatidzwa, because Pauro anga asiri munhu muduku, anga ari munhu mukuru. Toda kuti tione mumwe muenzaniso futi. Pfungwa yandoda kuti muone apa ndeyekuti anofana kubhabhatidzwa ndiani. VepaJerusarema vaya vaitonamata vakabhabhatidzwa. Uya muminista wemari uya aitobva kuchechi akabhabhatidzwa. Pauro aitoita zvechechi, but paakaona paanga achivhiringa akabhabhatidzwa. Toda kuona mumwe muenzaniso kuna Mabasa chapter 10 verse ya 1 to 6. Mabasa chapter 10 verse 1 kuenda pa6. Zvino kwakanga kuno mumwe murume paKesaria wainzi Kornelio, mukuru wezana wehondo yainzi yeItaria, munhu wainamata nowaitya Mwari. Iye naveimba yake yose waipa vanhu zvipo zvizhinji nokunyengetera kuna Mwari misi yose. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva akaona kwazvo nezvaakaratidzwa mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari, "Kornelio." Iye akamutarisisa akatya,
akati chinyiko ishe? Akati kwaari, minyengetere yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari, zvarangarirwa. Zvinotuma varume Jopa kundodana Simoni unotumidzwa Petro, unogara nomumwe unonzi Simoni musuki wamatehwe, imba yake iri pagungwa. Murume uyu ainamata Mwari, achita akaperera, achipa zvipo zvekutoti denga riri kukonfema kuti kutaura chokwadi, minamato yako iri kusvika, tiri kuinzwa, zvipo zvako tiri kuzviona. Saka munhu aitonamata kare, but akabva anzi nengerozi, toda kuti utume unodedza murume anonzi Peter, kuti nyaya yako inyatsa kuzara, ibva yaperera. Chiverengai verse 48. Peter azouya, chii chakazoitika panopera nyaya? Mabasa 10 verse 48. Zvino akarayira kuti vabhabhatidzwe muzita raJesu Kristu. Ipapo vakakumbira kwaari kuti ambogara mamwe mazuva. Petro azouya akavatsanangurira nyaya yaJesu, ndobva vainzwisisa, ndobva vabhabhatidzwa. Saka muri kuona here vateereri, muri kunzwa here zvikubuda mubhaibheri kuti unogona kuva uri munhu anotopa zvipo, anotonamata zvakaperera, zvekuti denga harina kana tauti, but changosaririra ruri rubhabhatidzo. Ende unoziva kuti Cornelius akaona ngirozi, asana kuramba kubhabhatidzwa. Kuti hai ndakatoona ngirozi nditori kunamata chaiko ngirozi chaiyakasvika chero ukaona ngirozi, chero pakaitika chinhu chikuru sei muupenyu hwako, achimise rubhabhatidzo. Nekumwe kutaura pana achiteerera, minoti vateereri vanogona kuzvinzwa sei. Munombozera kuti kune vateereri vakawanda vagara vanotonamata, vane mabasa akanaka avanopa zvipo. But denga richikuonai, munozera kuti program iyo yamuri kutiteerera inogona kuva iri nzira yaMwari yekuti mangotumirwa isusu kuti mugadzirise pashoma shoma pasiri kuita mushe mubhabhatidzo. Mwari anogona kusaburutsa iri ngirozi semuswe. But ototi mufundisi Rwodzi newecustom Betera, ndine vatendi vangu vari kunamata vakaperera mumachechi, but pane paduku pandinoda kuti vagadziridze kuitira pandino yake chipiri vanhu havaponeseki. Sezvakaitwa Filipo muranda wakandasi. Sezvakaitwa Filipo aitobva kuchechi. Saka ndosaka taya nechidzidzo ichi kuti munhu anofana kubhabhatidzwa. Pane muenzaniso wekupedzisira watoda kuti tiverenge tozombonzwa kambo kanouya. Uri kuna Mabasa chapter 16 verse 27 kusvika pa33. Mabasa aPostoli 16 verse 27 kuenda ku33. Ipapo murindi wetorongo akapepuka ndokuona mikova yetorongo yakazaruka, akavhomora munondo wake, akada kuzviuraya achiti vasungwa vatiza. Ipapo Pauro akadanidzira nezwi guru akati, usazvikuvadza nokuti tiri muno tose. Zvino akati akumbira mwenje, akamhanyiramo ndokuwira pasi pamberi paPauro naSirasi achibvunda. Akavabudisira kunze, akati, vatenzi, ndinofanira kuitei kuti ndiponeswe? Vakati, tenda kuna She Jesu ugoponeswa iwe nemhuri yako. Vakaparidza shoko raMwari kwaari navose vaiva mumba make. Akavatora nenguva iyoyo usiku, akakupa mavanga avo, ndokubhabhatidzwa pakarepo iye navose vake. Muri kuona here kuti shuwa mutestamende itsva pese paiparidzwa vhangeri chaiteerera rubhabhatidzo. Uyu jeri ratsemuka akafunga kuti vasungwa vese vatiza. Ndobva ona vese varimo. Ndobva ona aisatonamata zvaitika panapa ega aisatonamata. Ndobva abvunza zvikanzi, chii chinodiwa kuti ndiponeswe? Muri kunzwa here mubvunzo wevateereri? Chii chinodiwa kuti uponeswe? Saka akabva aparidzirwa vhangeri. Hanzi usiku ihwohwo vachiteerera nefemili yake. Kwakubva audzwa kunzi, takaudzwa kunzi endai naizvozvo muparidzire vanhu vose, anotenda abhabhatidzwa. Zvikanzi ndatenda, ndobva abva abhabhatidzwa nemhuri yake. Saka nyaya yekunamata yese isati yanyanya kufamba rwendo rurefu, panofana kuita rubhabhatidzo. Taurai, ndoda kuti mbonzwa kamwe. Regerai tinzwe kambo vateereri tigoenda pamberi. Toda kutenda. Yes. I shall wear a golden crown when I get home. I shall lay my burdens down when I get home. Clad in robes of glory, I shall sing the story of the Lord who bought. When I get home, when I get home, when I get home, also
roads will be over when I get home. When I get home. When I get home. Also, roads will be over when I get home. All the darkness will be past when I get home. I shall see the light at last when I get home. Light from heaven streaming, on my pathway beaming, ever guides me onward when I get home. When I get home. When I get home. Also, roads will be over when I get home. When I get home. When I get home. Also, roads will be over when I get home. I shall see my Savior's face when I get home. Sing again of saving grace when I get home. I shall stand before him, gladly I'll adore him, ever to be with him when I get home. When I get home. When I get home. Also, roads will be over when I get home. When I get home. When I get home. Also, roads will be over when I get home. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichikura nhasi chidzidzo chedu chiri pamusoro perubhabhatidzo. Mabetera, titungamirirei tiende pachikamu chinotevera. Ndiani anofana kubhabhatidzwa? Ndo patauda kuona mienzaniso yataona taiona yedu kuti varume vevajudha vepapentecost vane chinamato chavaita vakabhabhatidzwa. Minista uya akabhabhatidzwa, Pauro akabhabhatidzwa, uyu Gadjel akabhabhatidzwa, Cornelio ainamata kare akabhabhatidzwa. Saka patambokurukura pari kuratidza kuti kuva uine chechi yaunoenda hakurambidze rubhabhatidzo, kuri kwekuti waona paunge uchiita nenzira isiri yose kura kwebhaibheri. Patauda kumboona pamazera evanhu, kunobhabhatidzwa chemberere, kunobhabhatidzwa majaya here. Nyaya yekubhabhatidzwa inotobatawo mhandara here, kana kuti mhandara ngadzimbofara hadzo vozozviona vaane dzimba. Ndiani anobhabhatidzwa? Ndoda kuti uverenge kuna Mark chapter 16 verse 15 to 16. Mark chapter 16 verse 15 na 16. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Saka anofana kubhabhatidzwa munhu atenda muvhangeri. Ndiye munhu anofana kubhabhatidzwa. Pfungwa yandoda kuti ibatika apa ndeyekuti kuri kwekuti makamboteerera zvimwe zvidzidzo zvatakaita. Pane chidzidzo chamakapa mufundisi muchiti Mwari anovenga vanoita mazano, ngave unosungirira zvinhu muchiuno kana mumaoko uchidaro. Chidzidzo chiya chinganzwisisike here kumwana ane 1 year? Azvireve chinhu kwaari. Chidzidzo chiya haagone kuchiteerera. Mwana chiridzo uri kurodza tiri kuita idzi, mwana ane gore angateerera akafamba naye azvibati. Saka haagone kutenda munyaya idzi. Saka zvazviri kureva ndezvekuti mwana mudiki haagone kutenda pavhangeri. But Bible rati anobhabhatidzwa ndaatenda. Kureva kuti mwana haabhabhatidzwe. Pfungwa inogona kusajeka, ndangotaura ndakadai, but ndoda kuti tiitsinhire nedzimwe tsamba. Ndoda kuti muerenge kuna John chapter 3 verse 22. John 3 verse 22. Shure kwaizvozvo Jesu akasvika munyika yeJudhea navadzidzi vake, akagarako navo achibhabhatidza. Ndoda kuti mubva maverenga futi John 4 verse 2. John 4 verse 2. Yeah. Kunyange Jesu wakanga asingabhabhatidzi amene asi vadzidzi vake. Ibva imapatsanangura. Pane apa pari kuti Jesu kwaaifamba kuri nevadzidzi vake, ndizvozvo vanhu vaiti kana vakauya vakaparidzirwa airayira kuti vabhabhatidzwe. Ndizvozvo vadzidzi vake ubva vabhabhatidza. Ndo zviri kubuda pana. Saka vese vakateera vachiparidzirwa airayira vadzidzi vake kuti vabhabhatidze. Asi
asi regai tinzwe kuna Mateo 19. Verenge tsamba iromo. Matthew chapter 19 verse 13 to 15. Tinzwe kuti pakazouya vana vadiki kwaari akarayira futi kuti vabhabhatidzwe. Verengai. Verse 13 yaMateo 19. Zvino vakauya nevana vaduku kwaari kuti aise maoko pamusoro pavo avanyengeterere. Vadzidzi vakavarayira, asi Jesu wakati kwavari, regai vana vaduku musavadzivisa kuuya kwandiri, nokuti ushe hwokudenga ndohwavakadai. Akaisa maoko pamusoro pavo akabva ipapo. Panapa vakuru vakaenda kuna Jesu akarayira kuti vabhabhatidzwe. Vana vadiki vauya kwaari, vadzidzi vakatomboda kuti haiwa munowidzira nevana kuna muda kunetsa ishebi ngavabve ngavabvisikazi siyai vauye. But vasvika paari haana kurayira kuti vabhabhatidzwe. Kuri kunzi akaisa maoko pamusoro apo kuvanamatira, kureva kuti vana vadiki vauya kuna Jesu vanongonamatira chete, havazobhabhatidzwe. But pfungwa yekuvadzinga futi yarambwa. Kurava kuti unogona kuva uri kuteerera muchitanhaura nzungu muine vana. Panotanga purogiramu ine musabva mati vana ibvai munovasiya varipo. But zvidzidzo izvi pazviri kufamba manje, imimi vakuru ndimunokwanisa kunyatsonzwa kuti zviri kuti ndimunochibhabhatidzwa. Vana avo Jesu ari kutovada ngavaramba vachienda kumachechi, but vanonamatirwa. Muchirungu vanoti chinoitwa kuvana dedication. Very good. Ndekuvaisa maoko aMwari kuti vachengetei, vatungamirire, vakure mukuziva Mwari. Pakukura kwavo mwoyo yavo vaipe kwamuri, varege kubuda munzira nzenyu. Yes. Toda kutenda. Saka pane pfungwa yandoda kutaura. Ndiye kutaura pfungwa yako. Tine vanhu munharaunda matinogara vekutoti patatotanga chirongwa ichi ari kutoti inini ndakaombekwa kana ndakabhabhatidzwa ndichiri mwana muduku, bvunzai mama vangu ndo vakandibhabhatidzisa. Nyaya yekubhabhatidza kamwana kari kadiki vabereki vanenge vaine shungu dzekuti munhu ave neukama naMwari. But toti ndibaba vane shungu dzekuti mwana wavo aite O level, asi achiine 1 year. Vobva vatoenda vomurejistira kunyora, votora mapepa acho ari kunyorwa, because mukarisa pamaoko emwana anoribvarura kapoza haatozivi kuti vobva vanyora ivo maanza ari correct. Mwana uyu kana ndinovateerera akanzi ane O level here. In other words, iye mwana wacho haagona fututa atozokura kuti ndakanyora O level. Musadaro ateerera, hakuzi kubhabhatidzwa ikoko kwebhaibheri. Panouya Kristu ari kusikotora vakabhabhatidzwa vanzwisisa vatendeuka. Kunobhabhatidzwa sei mfundisi? Toda kuerenga kuna vaEfeso chapter 4 verse ya 5. Efeso 4 verse ya 5. Yes. Ishe mumwe nokutenda kumwe norubhabhatidzo rumwe. Saka nyaya yerubhabhatidzo iri kusiyana nenyaya dzatinoti senhungo dzemba. Makamboinzwa here nyaya kunzi dzimba ine nhungo dzakawanda asi dzese dzikunosangana dzikunosangana pachirwi. Nyaya yerubhabhatidzo kana kuti yekunamata iri kunzi tinai Ishe mumwe chete, tinofanira kuita kutenda kumwe chete, tobva taita rubhabhatidzo chii rumwe chete. Saka saka vatendi zvandiri kutoedza kuti munzwe pandimai kutora kuti chigadzirai pfungwa dzenyu dzisazoti zvinongosiyana nemachechi. Chigadzirai kuti munzwe kuti Mwari anoda rubhabhatidzo rupi, because bhaibheri kuti runofanira kuva rumwe chete, kureva kuti chinonzi naMwari munhu abhabhatidzwa iwani. Saka zvimwe izvi tinogona kuramba hedu tichitaura kuti kubhabhatidzwa zvazodai, but kuna Mwari anongoziva chimwe chete. Saka ndo chatinoda kungotaura, imimi makateerera ichocho. Verengai kuna John 3 verse ya 3 to 5. John 3 verse ya 3 to 5. Yes. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi kutsva haangaoni ushe hwaMwari. Nikodhima akati kwaari, munhu ungagoberekwa sei kwava mukuru? Ungapinda zvemudumbu ramai vake rwechipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Inini ndoda kutsanangura panze zvirokwazvo apo pastor, muzotsanangura vateereri pamwe pese. Panapa
Jesu ari kuita kunge kunonzi kubeja. Alright. Mukunzwa here? Paanoti zviro kwazvo kuti truly verily ari kuedza kuva kuti nyaya yerubhabhatidzo kutaura chokwadi hapana kuponeswa ukanzvenga nyaya iyoyo. Unogona kuita mabasa makuru ugodii mumachechi ugodii, but nyaya iyi ukainzvenga hapana kuponeswa. Ende munhu ari kuudzwa apa aitove mukuru kuchechi Nicodemus aitopinza chechi aitove mutungamiriri wechechi ati Jesu ari kumuti ukakuta rubhabhatidzo because ari kunzi iye anobva aita sekunge aconfused unoziva kuti kana aida kurapa abva aita sekunge aconfused nokuti here ndidzokere mudumbu ramai zvonzi hatisi kuda dumbu ramai totaura dumbu remvura enda unoberekwa mudumbu remvura ndokutoti upuhwe mweya mutsvene pamberi pachakabva anyepera kuti zvinofambiswa sei ndobvanzi newe Nicodemus kwaupinze vanhu chechi here iwe ukudzidzei kumachechi kana usingazive nyaya saka nyaya ika chinhu chikutotariswa kunzi chingadai chichitaurwa kumachechi kwese pese panoita zvekunamatwa nyaya yebhaptism haifane kusara nekuti yakatoraiwa naKristu. Saka ndanzwa muchiti mudumbu remvura, tsanangurai muri kuti kudii parubhabhatidzo? Pari kunzi nekuti anzi berekwa pacho. Saka iye oti ndoberekwa sei? Ndidzokerere mudumbu ramai kuberekwa panyowani ukako kana iwewe watendeuka unoenda mumvura ndodumbu racho. Kureva kuti paunononyura mumvura wafanana nemwana ari mudumbu. Paunozobuda ndokuzvarwa kwacho ndozviri kutsanangurwa panapa. Saka parubhabhatidzo muri kuti dai iri recipe imwe ingredient inodiwa iwater, panotodiwa mvura parubhabhatidzo. Ndodumbu racho pano. Saka rubhabhatidzo harufaniri kuitwa pasina mvura. Hamusi kumakuomesera vamene ndozviri kubuda apa Betera unoitesero hausi kuona kuti zviri machera vafara ungadai unoita kuti vamwe vaterere duka vakurumidze kubva vafunga kuti munhu akangona zvinhu zvokutaura zvokupesana maitiro ake ane pfungwa kazhinji dzekufunga kuti anobva azviramba. But ndofunga vatereri kutaura chokwadi bhaibheri riri kuti pano rubhabhatidzo 1 irwo ruri kunzi runoda mvura, ndorwanzi unofanira kupinda mudumbu remvura woberekwa patsva. Toda kuona kuti unopinda sei. Jesu akatisiyira muenzaniso paakabhabhatidzwa iye kuna Mateo chapter 3 mirenge kutangira pavhesi 13 tosvika pa17. Mateo chapter 3 verse 13 kuenda ku17. Zvino Jesu akabva Garirea akasvika paJorodhani kuna Johani kuzobhabhatidzwa naye. Asi Johani wakaedza kumudzivisa akati, ndini ndinofanira kubhabhatidzwa nemi, ko mouya kwandiri sei? Asi Jesu akapindura akati kwaari, chirega hako zvino, nokuti saizvozvo zvakafanira kuti tizadzise kururama kwose. Ipapo akamureka. Jesu akati abhabhatidzwa, pakare paakabuda mumvura, zvinotarira denga rakamuzarurirwa, akaona mweya waMwari achiburuka senjiva pamusoro pake. Zvinotarira izwi rikabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Kubhabhatidzwa kwaJesu kwanza akatobva kuGalilee kuenda kuna Jordan kunobhabhatidzwa. Akatoita rubhabhatidzo rwekufambira, kutodecide ari kumba kuti no, ndaakufana kubhabhatidzwa. Saka paakasvika Johani aibhabhatidza achiona Jesu achiuya akanyatsoziva kuti uyu haana zvitemo, ndobva auda kuramba. Zvikanzi imimi muda kubhabhatidzirwei? Zvoshuwo Johani right. Zvikanzi sorry kuti unogona kuwakonfusika, but ndoda kuti undibhabhatidze kuti tizadzise kururama kwese. Panorevei papa? Kureva kuti pane zvakarayirwa naMwari kunzi kururama kune matanho aya neaya. Watendeuka iwe chibhabhatidzwa, handiti mazvoona, ndo zvinogashirika, ndo chiratidzo chacho ichocho chekuti wapinda mutimu yevakarurama, wamutimu inonzi iri righteous. Saka in other words bhaibheri riri kuti Jesu aedza kuti ndibhabhatidze, ndiratidze muenzaniso wekuti munhu kuti azozvipima kana kuti aone kuti ari muboka revari righteous zvii zvinee zvaitwa. Saka chimwe chacho chinee chaitwa rubhabhatidzo
Munoona kuti pfungwa iyi tiri kuramba tichitsimbidzira. Chatiri kuitira kudai vateereri, hatidi kuti uite zvechinamato kana zvechechi asi uchiramba rubhabhatidzo. Unoziva kuti chimwe chiri kubura ichi kuna vamwe vanoti endai kuchechi isitiri right izvo. Ende kuzoiswa kuno munhu wekuti haroyo mukadzi wake anongogara bushe zvekuti mhuri yake inenge ichiti baba edi aiwa baba munhu kwaifata zvake havaite zvese izvozvo. Asi panapa haungazoite mutsvene ukakunda Jesu. Jesu chaiye akabhabhatidzwa. Saka iwe uchiri uri right sei pakufunga kwako? Kumvura kwakakosha. Hanzi achisvika kumvura, Bhaibheri kubva rati akabhabhatidzwa. Tichazoona kuti akabhabhatidzwa sei, asi pfungwa yandada mufundisi. Hanzi apedza kubhabhatidzwa akabuda mumvura. Kureva kuti pakubhabhatidzwa unopinda. Kureva kuti pakubhabhatidzwa vateereri unopinda mumvura wobuda mairi. Muri kumboona kuti patiri kutaura kudai takungotenderera panyaya yemvura. Iwe chirega kuramba uchiti ingowani kune vanobhabhatidza so nejira, kune vanozodai, kune vanozoayiwa. Hatipo pakutaura zvinoitwa zvimwe. Mustudio munomu tiripo kudzidzisa vanhu zviri mubhaibheri chete. Ndo zvatoda kuti munzwisise. Saka pakubhabhatidzwa unopinda mumvura wobuda mumvura. Ndo zviri kubuda. Hanzi achibuda kwakabva kwaita mweya mutsvene wakadzika senjira. Izwi rikanzikwa richiti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, wandinofarira. Pfungwa yandinoda kupedza naye ipapo mufundisi ndeyekuti vateereri vese vanotoziva kuti Jesu mimba yake achiri kachechi yaive mimba yemweya mutsvene. Aitotungamirwa nemweya mutsvene, but paabhabhatidzwa aane 30 years pari kunzi mumwe mweya mutsvene wakadzika. Mubvunzo wandinawo ndokuti waidzikirei? Mwari aida kungoratidza kuti officially, kunyange zvino pamwe vateereri unotombobatsirwa nemweya waMwari, but officially mweya mutsvene waMwari unouya pamunhu musi werubhabhatidzo. Number 1. Number 2, vateereri, ndo musi officially denga parinodeclare kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda. Tatese. In other words, wapinda mumarejesta. Saka mukuona tiri kukurudzira kuti usaite kuti nyaya yebaptism chive chinhu chisingataurike muupenyu hwako. Officially ndo paunogona kuti ndane mweya mutsvene waMwari. Officially ndo paunodedzwa nedenga kuti waamwana waMwari. Ndoda kuti timbonzwa kambo tiuye tichienderera mberi nechidzidzo chedu. Tinomuchingamidzai vade vateereri, tiri kuenderera mberi tichikurukura nyaya yerubhabhatidzo. Regai tibva tangopinda muchidimbu chekupedzisira ichi. Saka parubhabhatidzo panoda mvura. Mvura yekuti upinde mairi wobuda mairi. John 3 verse 23. John 3 verse 23. naJohani wakanga achibhabhatidza vopa Aino pedyo neSarimu, nokuti kwaiva nemvura zhinji ipapo, vakauya vakabhabhatidzwa.
John paaitobhabhatidza murwizi Jordan, kwanzi aitosarudza pataurwa nebhaibheri apa. Hanzi nekuti ndofunga paive nechidziva chakati kurei chaive nemvura zhinji. Saka parubhabhatidzo vateereri rukudiwa mubhaibheri runoita kuti tiponeswe pachauya Jesu Kristu runoda mvura zhinji. Hatibva tatoti murwizi hedu, but reason John yaaizodira kuna Jordan yanzi nekuti paine mvura zhinji. Saka pakawanikwa mvura yakawanda yekuti munhu unogona kupinda mairi uchibuda. Panogona kuitwa rubhabhatidzo kana watenda. Haibva yaramba ichitoti titsvage kune rwizi. Chiri kudiwa parubhabhatidzo ngapaite mvura zhinji. Toenda pazvinobudira ngei pachidiwa mvura zhinji. Hativerengei kuna Romans chapter 6 verse ya 4. Varoma 6 verse ya 4. Yes. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe noupenyu hutsva. Panapa pari kunzi rubhabhatidzo runofananidzira kuvigwa kwakaitwa Jesu muguva. Kana muchidzidza zviri kubuda pachena zvinotsanangura ngei pachidiwa mvura zhinji vateereri. Chekutanga Nikodhimasi anzi unofanira kuzvarwa patsva mudumbu remvura. VaRoma Pauro akuti patinobhabhatidzwa kuvigwa, asi tichivigwa muguva remvura, tomuka naKristu, tobva tava zvisikwa zvitsva. Saka ngatinyatsokunzwisisa ichinhu ichi. Kuna vaRoma kunonzi panotendeuka munhu paitika rufu rweuya airarama mandiri aitadzira Mwari uya anonzi afa. Saka kana munhu afa anoenda kunovigwa, asi tinoenda naye paguva remvura. Saka munhu mutendi uyu paanonyudzwa mumvura paya ari kuperekedza afa uyu maari, unomusiya muguva remvura. Asi paanenge ari mumvura chinguva ichocho chidiki ichocho, mvura inobva yashanda semimba. Zviya zvaudzwa Nikodhima zviya, yobva yaita sedumbu. Pakubuda kwake kwazvaruka chinhu chitsva. Saka mvura iri kutora zvinhu tu. Iri kutanga yatora kufa segovigwa. Saka mvura iyi ngaive kuva. Chechipiri yotora kuzvarwa patsva. Saka ngarive semimba yamai. Saka ndoda kuti zvibva zvajeka kuti panobhabhatidzwa sei. Saka kana mvura iyi iri kutora chinzvimbo cheguva, kutora chinzvimbo cheguva, munhu kana achinovigwa kana munhu achinovigwa unofushirwa mutumbi wese. Mungasemafutsira musoro bedzi muri taiga mudere. Aiwa, munotonyatsofutsira. Saka munhu paanopinda mumvura, ndosaka ichidiwa zhinji yekuti anonyudza, hamumuone anenge ari pasi, apinda muguva ndokuviga. Iye mwana kana ari mudumbu hamumuoni, munongoona mai avo kuti aiwa vakazvitakura. Asi paanozobuda manje ndokubuda kwaari kuita mudumbu remvura. Saka in other words, pakubhabhatidza miri wese ngauperere sekuviga kwatinoita miri wese muguva. Ndizvo zvokai. But imwe point usati wataura kuti munhu kana achinoigwa, handiti tinongoti kana tasvika paguva tongoisa tofutsira kawani. Ukaona makunofukunura munhu amboigwa, zvinotoda tsamba inobva kumatare. Exhuming the body. Saka munhu haiswe muguva ozoburitswa, kawani unosungwa. Ende mwana kana achibuda mudumbu anongobuda kawani. Haambobuda kuti kuno kwatondora odzokera, aiwa anongobuda kawani mwana. Saka pamvura matauriro anoita mufundisi vanotsanangura zvinobatika zvakadaro, but pfungwa yavanoda kutoti mubati vateereri ndeyekuti parubhabhatidzo kureva kuti kana zvichinongedzera kufa muguva kweupenyu hwekare, kureva kuti unongonyikwa mumvura kamwe chete. Paunobuda semwana ari kubuda mudumbu ramai, wobuda kamwe chete. Saka kureva kuti rubhabhatidzo rwemubhaibheri kunyikwa kwemunhu mumvura kamwe chete nekuburitswa kamwe chete. Pfungwa
chandainda kuti mutaure maybe kandichitaura ndekuti munzvimbo zhinji dzandakafamba kana vachiviga munhu vanenge vanomuviga bhokisi racho iye akatarira mudenga. Saka ndofunga zvinobva zvatorerutsa especially venyika ino yatigere kuti saka pakuviga mumwe angaite mubvunzo wekuti saka munomunyika sei mumvura semavigira atinoita munhu. Kana munhu wedu tichimuviga akatarira mudenga kureva kuti munhu unotorwa wonyikwa mumvura wakatarira mudenga wobva waburitswa mumvura. Ndangoti ndibatsire venyika ino zvinobva zvabatika zviri nyore kamwe chete chete. But mfundisi tiri kutora example ipakanaka but ndima yatatanga kuverenga yamateo 28 yati muwabhabhatidze muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene. Patsanangurei ipapo ndo panoita vamwe kuti vafunge kuti zviri kutaurwa panapa zviri kunzi kana masvika pamvura zhinji munonyudza munhu kekutanga nezita rababa, munonyudza futi nezita remwanakomana, munonyudza futi nezita remweya mutsvene. Asi kana muchidzidza iyi munozondeverenga kuna John chapter 1 mukabva naye pavhesi 1 kunosvika kuna 14 munonzwa ichiti pakutanga paive neshoko, shoko raive kuna Mwari, shoko riri Mwari. Ndobva zvinhu zvese zvasikwa nashoko. Vhesi 14 yobva yati shoko uye akazoita nyama tikamuona akakana ndijesu akutaura but ariaive kuna Mwari ari Mwari. Saka ndima iyo inobudisa pachena kuti Mwari Baba najesu munhu wani ndimwari. Then mukaenda kuna mabasa chitsauko 5 mukanoverenga pavhesi ya 3 na 4 Acts 5 verse 3 na 4 paya pakatadza Ananias akutsiurwa naPeter anonzi Ananias waitiriko chinhu chakashata kunewo zvawanyebera mweya mutsvene. Ndo vhesi 3 vhesi 4 anobva ati hauna kurinyebera vanhu wanyebera Mwari. Kureva kuti anyeberwa muvhesi 3 ndiri mweya mutsvene, muvhesi 4 ndiye ari kunzi Mwari. Saka kureva kuti mweya mutsvene naMwari munhu wani ndimwari pabataka. Saka Mwari najesu munhu wani, Mwari namweya mutsvene munhu wani. Saka vatatu ava ndimwari mumwe chete. Saka munyaya mupfungwa yekuponeswa kwemunhu Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene vanobvumirana chinhu wani pakuti Betera uponeswe. Asi pakunobhabhatidzwa manje tiri kuteedzera akafa akavigwa pavatatu ava ndiKristu. Very good. Ndiye akafa akavigwa akafa kamwe chete ndobva amuka kamwe chete. Saka unonyikwa kamwe chete womutswa kamwe chete. Uyo munamato bedzi wekuti ndiri kukubhabhatidza muzita raBaba naMwanakomana naMweya Mutsvene munamato unoitwa. Patatosvika ipapa pamufundisi kuvateereri vedu zvatojekera vamwe kuti havana kubhabhatidzwa zvatojekera vamwe. Saka panoda kuchizikanwa manje kuti munhu anoita sei. Anogona kuakaita zvisiri zvabuda uri kuti iwo munhu anogona kunge akabhabhatidzwa pavaive ipapo angatoti ndabhabhatidzwa but denga yezvino bhaibheri riri kuramba riri kutoti zvii izvozvo. Saka pakadaro manje munhu anoita sei because chandiri kubvunzira munozva kuti chii nyaya ikai ndoitori yakabata kuponeswa kwevanhu pano yaKristu. Akasika nyaya yake kuti munhu angosara kuti ndofunga zvinosiyana machechi kungosiyana kwavo denga iwani. Saka munhu anochiita sei manje pamwe adaro. Pane ndima yandoda kuti mutsananguro vateereri kuna mabasa 19 mabasa 19 verse 3 to 5 vhesi ya 3 to 5 inoti iverenge apa Paul akasvika paEfeso akati ko makabhabhatidzwa norubhabhatidzo rupiko? Vakati norubhabhatidzo rwaJohani. Zvino Pauro akati Johani vakabhabhatidza norubhabhatidzo rwokutendeuka achiudza vanhu kuti vatende kuna iye unozouya shure kwake iye Jesu. Vakati vazvinzwa izvozvo vakabhabhatidzwa muzita raShe Jesu. Pari kuti ava vanhu ava paEfeso vakasvikirwa nana Paul vaitove muchechi ndizvozvo vaitonamata vanhu vaitonamata. Paul ndobva abvunza makagashira mweya here? Vakati tisati tambunzwa nezvemweya. Zvikati makabhabhatidzwa here nyuyo? Pauro aiziva kuti zvinofambirana kubhabhatidzwa nemweya. Makabhabhatidzwa sei? Zvikati ndirubhabhatidzo rwaJohani. Zvikanzi okay pamakabhabhatidzwa Johani paaibhabhatidza paya aigadzirira vanhu vaizosvikopinda chechi naMesiya. But Mesiya uya akauya
akatoroverwa pamuchinjikwa akafa akamuka akaenda kudenga. Iye zvino taakubhabhatidzwa murufu rwaKristu rwekuregererwa zvitadzo zvedu, ndio panobva pazouya mweya mutsvene. Saka vanhu vakati hanzi haana kumboita nharo kana ukakamazana kana munhu uchida zvekuenda kudenga aumbokakavani. Saka vakabva vangobhabhatidzwa ipapo kuita macorrections. Kuita macorrection. Iwe ukaudzwa unzi no bhazi ramapinda iri nditenda kuti iri ndere kuPaid Bridge asi riri kuenda kwaBetera nhasi. Ungaramba uri kuti ndapinda kare kare munomu. Aiwa. Unotongoburuka waita akumufana utoburuka woenda mucorrect bhazi. Ndozvakaita nevarume paEfeso. Saka zviri kureva kuti munhu unogona kuita macorrections. Exactly. Pane vhesi mimi mufundisi vandoda kuti muverengere vanhu riri kuna Peter wokutanga. Ndoda kuti muverengere vanhu chapter 3 verse 21. 1 Peter 3 verse 21. 1 Peter 3 verse 21. Inoti kudini? Naiwo mufananidzo werubhabhatidzo runokuponesai zvino, rusingarevi kubviswa kwetsvina yenyama, asi kutsvaka hana yakanaka kuna Mwari nokumuka kwaJesu Kristu. Zvikanzi rubhabhatidzo kutaura chokwadi runototibatsira ende ndo panotoone kupona kwedu. Saka zvinhu zviri kujeka kudai. Chiverengai vhesi rekupedzisira kuna Mabasa 22 vhesi ya16. Mabasa 22 verse 16. vhesi ya16. Zvino uchanonokereiko? Simuka ubhabhatidzwe, usukwe zvivi zvako, udane zita rake. Hapana nidi yekunonoka. Panzi pane vakomana vaifamba mudesert mufundisi. Saka venoti vakarasika sei. Mvura yavaive nayo ndobva yapera kudaro vafamba tokuma 3 days ndobva vazoona oasis kune miti yegreen zone. Vakati panoita mvura. Vachisvika zveshuwa vaneta. Ndobva vaona tsime riripo nechitini. Kwakukanda chitini muya nesimba shoma rasara riya. Chitini kwendere. Mama kaoma. Musina mvura. Ndobva vakonika pavasina simba. Vati garei vakatombobatwa nehope. Ndobva vazoona chimwe chipuranga chakaita zvekufenwa nebanga kunyora. Chakanzi water 5 kilometers east. Kureva kuti pana akambouya akashayawo mvura. Saka aitira kuti vamwe vakarasika avadirecte kune mvura. Saka pandainzwa nyaya hanzi pakabva pabvunzwa kunzi kufunga kwako Betera, vakomana 2 ava vakashinga here futi kuenda kune mvura chaiko kana kuti vakangoti kusiri kufa ndekupi vachiudzwa kune mvura. Anoona kuti unotraya. Chandiri kutaurira nyaya iyi, kune vanhu vekuti tikadzidza navo nyaya unonzwa kuti vanangu zvamataura zviya ndochokwadi asi nepandarama nonzwa makanonoka ndopo ndochitanga kunobhabhatidzwa vanangu. But Bhaibheri rabva rati zvino muchanonokerei. Simukai mubhabhatidzwa. Ukonoti pandiri zveshuwa hapana mvura yeupenyu. Enda kuri kudirectwa kunoita kuti Jesu paanouya tigogona kuponeswa. Ndoda kuti muoneka vateereri vedu mubva mava panhare dzekuti vagone kuti kana vaine mibvunzo titaure navo. Tinotenda vateereri. Kune vamwe vati nehurukuro ineyi vatonzwa kuti indauda kubhabhatidzwa. Yes. Vaita sarudzo dzakadaro nevamwe vane mibvunzo yavo. Zvese zvakanaka. Kana uine mubvunzo kwaunoti ini ndanzwa zvimwe zvese asi pane papa pasarira. It's fine, bvunzai mibvunzo, ndosaka tiine nguva yekudzidza. Asi vaita sarudzo munoda kuziva saka ndoita sei, ndonobhabhatidzirwa kupi, kwandinonoitwa rubhabhatidzo ruri korekti rwemubhaibheri rwekunyudzwa kamwe chete mukati memvura zhinji. Sekutaura kwedu mazuva ese tsvakai hama dzenyu, shamwari dzenyu dziri pedyo nemi vanopinda saka rema Seventh Day Adventist vanoziva kukuendesai kuti munowana mhinduro nekubatsirwa zvamunoda. Zvakare torai mafoni aya mugofona, mugotumira mameseji, matext message, mawhatsapp message, munowana kubatsirwa pamibvunzo yenyu. Namba idzi 0775 460 175 na 0716 452 086. Regai ndidzokorore zvakare namba idzi 0775 460 175 na 0716 452 086. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda
Tata, Timilo, Lombo ni Wigete, Timwimo, Tungamire, Tenzini, Tungamire, Semana, Onyarazwa, Munganyara, Zenyata, Mananda, Anomunzwa, Kanama, Tinyarara, Emwete, Tenziwe Nyanza, Tenzini, Tungamire, Aponda, Shikanyanza, Mananda, Wondishisa, Andichi, Nazororo, Dotsami, Raku.